midzimu haupe kaviri asi mapostori anopa ka2 kana ka3. Hanzi nakapfupi midzimu haipe kaviri asi mapostori anopa kaviri. Aya mashoko abva kuna Kapfupi mushure mekunge areceiva another Toyota Aqua from Wicknell Chivayo. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. At first Kapfupi akambopiwa iye another Toyota Aqua last year in December, akaita iye accident zvekuti mota yaisagadzirika. Then Kapfupi aona kuti kufamba netsoka kwanyanya, akanyora iye tsamba yepa Facebook yaienda kuna Wicknell Chivayo achikumbira mota, achitsanangura iye kuti mota yake yaakapiwa pakutanga yakaita accident, saka aikumbira imwe yekufambisa. Wicknell Chivayo haana kumbozeza kupinda muhomwe make kuti atengere Kapfupi mota yaaida pamwechete nekumupa mari pamusoro. Zuva rekuti Kapfupi anotora mota kuna madzibaba Chipanga rakasvika, asi mukomana akaenda akadhakwa. Ndokurambirwa iye achinzi anozoita imwe accident sezvo akamboita imwe, saka hapana mota yaakapiwa. Izvi zvakaita kunge midzimu yaKapfupi yadambura mbereko, kunge munhu asisazowane mota. But muzuva ranezuro 9 June 2025 Kapfupi akazoenda akanotora mota yake, apo akatenda Wicknell Chivayo nemashoko anoti midzimu haipe kaviri asi mapostori anopa kaviri. Ladies and gentlemen, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Midzimu haupe kaviri asi mapostori anopa ka2 kana ka3. Chiva kutenda kuna Wachivayo sevetinevai. Musaitini chete. Ona vana venyu muzika kwawanda emadhirama kwanda sezvambukuita ipapa. Tinokutenda ipapa zvikuru. Masoko yayo aiwa Mwari akuite nyasha akuchengetei zvikari narini. Because hapana amboti azviita izvi kuvaimbi kunze kwenyu baba komborerwa. Tatenda zvavo.